Namhlanje lalelani. Hi Donna, I'm a lady akarorwa 4 years ago. My husband had a son with his ex before we got married. We were staying in South Africa for most of our marriage. So my husband's son aigara na mai vake ku airport in Harare. My husband akabva na basa kunoko, and patakadzoka he went to see mwana wake. Yes. He came back achiti he wants to stay with his son in the same house. We went to pick him up, and vedari mwana aigara na mai vake in one room, sharing that room with other 4 ladies, 4 other single mothers. It's not like mwana uyu andimude, but ane hunu wakafumuka. The language yanotaura kana ini munhu mukuru ndinoitya. So chaita ndinyore hot topic is that our bedroom is a 2-bedroomed house. Our house is a 2-bedroomed house, and we decided he could just share it with his sister, our child ane 3 years. Vedare, I went into the room thinking kuti vana vari kutamba, to find mwana wemurume wangu on top of my little one akapfeka zvake, but achiita inappropriate movements. Ndakabva ndafonera amai vacho, and I told her to come get her child, but akabva afonera murume wangu. Ndaanda time ndichimudza kuti mwana wako ane bad language, and now zvakuitika is there is tension pakati pangu nemurume wangu. I have nothing against mwana, asi I don't think tingakwanise kugara naye. Ndakakanganisa here vedare, ndibatsireiwo. And what can I do going forward? Iyo hot topic yetu ya namhlanje. So it's a 7-year-old performing inappropriate acts on a 3-year-old. And she says mwana vakanomtora not copy, but amai vacho vanogara mu one room vari 4 masingle mother. Yes. Nevana vavo. Kwaakanotorwa mwana uyu. 7 is still teachable. I mean, I sat here komba kambambaira yacho. 7 is, according to me, still a good age, to teach a new dog new tricks. That's what I think. But also then kufonera mai vacho kuti I know you were angry because apana anomboda kuona mwana wake achiitwa zvinhu zvakadaro. But it's a 7-year-old. I'm sure, I could be wrong. What's your contribution? I hear you. There's a lot of work that needs to be put into the 7-year-old. If kanani unu wakadaro. And just to change his mindset and maybe perception of how he views women, ladies or girls. Because maybe I mean, if you're in a room, you're staying in one room with 4 other women who also have their children, there's a lot that happens in that room. Yeah. And usually as adults, you think while you're doing what you're doing, but vana vanenge vachiona, and they then act it out because they think it's the good thing to do. It's a normal thing to do. Yes. Yeah. So to him it's normal, but then he needs to be taught that it's not normal, and he needs that love. Especially, I would say, from you and your husband. You have seen Kuti's bad behavior. But to call the mom, that was a bit unheard of, according to me. Because you could call your husband, and then he could call the mom if there was a problem. So I think also the tension could be rising because of that. We've got so many reactions. And this child is just reflecting what he saw these women doing. And someone says, yes, Donna, 7 years is still teachable. Nga gare ne mwana vonzwisisana na baba vacho vodzidzisa mwana hunhu kwacho slowly but surely. Ka 3 years vanogona kurara nako anditi mumba mavo ivo, and then iye orara ega till ave munhu kwaye, or votsvaga maybe a 3-bedroom just to accommodate mwana, because mwana uyu ndiwa baba. Hi, you're live on Star FM. Bad connection. Maswena say pa Star FM. Yes, Mudiwa. Taura neni Mudiwa, how far? Indwaka mwana ane 7 years ka. Ache mudiki kuti munhu mukuru ungabva wabatikana nebehavior yemwana ane 7 years. But zvaonekwa zvichitwa ne7-year-old yacho ka zvinobata. Mukoma zvinobata. Andingati zvinobata isachi because mwana anga achirirwa kwaanga achirirwa handisika. Then kana auya kwauri iwewe nezera rake munhu mukuru uchine potential yekumuchinja kana kumudzidzisa kuti aite zvinhu unoda iwowo. But zvinoigoneka chete kana uine rudo naye.
but kana wagara uine negative behavior na uine negative attitude naye ka haumbofa wakamurera. Saka tikuti mai havakungokavhiridza zvavo but vagara havasi kuda mwana uyu, ndo zvatiri kutaura. Wagara havasi kuda mwana uyu. Dai wanga wachida murume wavo nemwana uyu kauyu, waifanira kuzinzisa kuti kwairerwa whatever marero aanga achiitwa ka, iwo wanokwanisa kumutena kuti agarike naye achidzidzisika nezera raari anodzidzisika. Okay. Ndikuzvibata. Thank you. Thank you so much. Hi, you are live on